angaenda pasocial media achitaura nyaya yedu social media because makusenda achinetsana nenyaya yewelfare yevana. Tachinetsana nenyaya yewelfare yevana makuseni. Ini nchimutaura kuti handikupi mari uchigara kwauri kugara. Because yari kuntanzi ndipe mari yekuchengeta vana, iye ari kwaari ndiri kuno kwandiri. Ndikati aiwa zve wakatakura vana wakaenda navo vega. Saka ina handina handina mari yandinokupa. Atona saka ameno zvazongoitika. Mairoka ndezvechokwadi. Ndikati no guys, I have to tell you my side of story because Mairoka haana kurambwa. Mairoka haana kudzingirirwa. Mairoka akatsvaga imba ega behind my back, akanobhadhara imba yake ega, akatakura zvinhu. Musi watama achienda, ndaitovapo, ndakatobuda ndikamusiya achirongedza achienda. Saka kuuya achitanzi takagara pasi tikawirirana kuti it's better tiparadzane, that is a lie. Tinotori neproblem yezvo tiri kudhonzerana vana havasi kuchengeteka zvakanaka. Iye kwaari hameno kuda mari iri kushota here kana kuti tasei handizivi kana kuti chii, but panotori nenyaya yewelfare yevana iri kutonetsa izvezvizvi. Inini ndiri kungoti wokuside kwangu, iwe wakabuda panapa nevana wakaenda navo, saka inini handikwanisi kukupa mari uri kwauri ikoko. Because ini handikwanisi kuchengeta Mairoka achigara kumba kwake, ndiwomutengera chikafu chokuti iye nezvikomba zvake hazviite. Kana iri nyaya yevana, ini ndakamuti ndipe vana, wondipa vana, I will see what I can do nevana vangu. Iye akati hazvisi kuita. Saka makusenda achingodhonzerana achinetsana paWhatsApp. Ndobva ndazongoona aisa post masikati anaya. Aisa post yake achiti, ndati ndikudze mafans angu kuti we've decided to go separate ways. Baba Roka will remain a partner, and what I don't remain a partner. I'm no longer a partner yaMaiROKADHIYA. Zvemasikitsa hatichatomboftaka ekita tese, hatichatomboftaka itika. Handisi partner, nyaya yevana yacho haisi kutombofamba zvakanaka. Saka it's a very sad story. And iye achitaura kuti hanzi it is with great sad, haasi sad. Ani makamunaisa mastatus ekuti musikana ari kufara, musikana ari happy, musikana ari kufara zveshuwa. She is happy. Ina handipe munhu mari ari kumba kwake. Hazviite izvozvo, handitori mari mupocket mangu ndopa MaiROKADHIYA kuti chengeta vana. Iye ari kumba kwake hazviite. Guys, izvozvo handiti. Chero mukatondibhlema zvinenge izvozvo handisi kuzoita. Saka iye aita toke ndiombarume. But what I want to tell you, ane threating anogara achingotaura kuti hanzi ndine maV11 ababa ROKADHIYA. I want you to present a case. Ini ndopresentawo zvandinazo, ma-screenshots andinawo, ma-pictures andinawo, ma-videos andinawo, I'll present them. Kana akawitanga aita movie yake kutanga, then I'll retaliate. Ndanga ndatomborega ndatomboisa skiti ndikaribvisa. Because ndafonerwa navanhu vakati ribvisei baba Roka, ribvisei baba Roka. Iye abva amhaya abva anobaya live. Saka ndobva ndatoona kuti unoziva kuti zvinoda ngoti ndingotaura nemi ndingokuudzaiwo my side of story. Mirirai mari woutsinye ndinawo because mari ndeyangu. MaiROKADHIYA unoshanda une mari. MaiROKADHIYA une vanhu izvo zvakachema pano paFacebook apanopuwa mari nevarume venyu imimi. Izvezvi so kutochema kwangaita masikati papa achiti izvo zviri kunetsa munomupa mari wanu. Saka husi hutsinye, handigoni kuchengeta MaiROKADHIYA vari kumba kwavo. Ndogona kuchengeta vana vangu chete vari pandiri inini. Kana asingade hadi izvo zvokuti hanzi hutsinye. Ndodzokora kustatement ndambotaura kuti handina kuti imimi vanhu teerai inini. Don't follow me. You can choose to unfollow me. Izvezvi mukada papeji pangu mese moti unfollow. I don't care guys. Ina handitambiri mari yeFacebook. Handidye handirarame neFacebook ini. MaiROKA ndiye anotambira mari yeFacebook. Handichengeti vana vari kumba kwomukadzi. Handiiti izvozvo. Nyaya iri kuitika ndeyekuti imimi hamusi kuziva kuti chii chiri kuitika pakati pangu naMaiROKADHIYA. MaiROKADHIYA vakatama 2018. Ndakasvika umba ndikaona imba iri ground. Anga aitwei? Akamuvha akaenda pacomplex patiri kugara. Akanorozha one room. Akazouya futi ariye zvikanzi aiwa no I made a mistake. Ngatigarisane. Iye ine zvatama futi atuta futi. Saka inini handingaswere kuda kunetsana nomunhu anda freedom. She wants to be independent. Anda kurarama life yake zvaanoda. I confronted her on certain issues dzanga dziri worth kuti ndidzibvunze. Nokuti chinonetsa ndechekuti nyaya yeFacebook mune muchiacta maskits nevanhu vakasiyana-siyana. Ma-acta maskits nevanhu vakasiyana-siyana mopedzisira madevelopa ma-relationships muacta maskits imomo. You confront someone, you ask here, then votaura kuti ndakaita zvandakaita nokuti wanga usipo pano. What does that mean?
ndine application yebhadhi mufoni mangu because iwo haupo pano. Saka imimi teerai mai Rokadhiya, she is a very good comedian, but